Amai ndo vakasiwa namudhara Kennedy, vasiwa nemhuri iyoyi. Ndinofungidzira kuti sabhuku uyoyo, sabhuku yapadhuze, uyo yapadhuze uyu ndiye sabhuku akazoiswa kuti atungamirire mhuri iyoyi muvhireji iroro. Asi zvadaro kuno kudare amai vakazouya nekuchema kuti ndiri kutukwa nevana maererano nemagariro ekupomerwa kunzi ndine zvikomba. Ava vana vachiti amai vanofanira kubva, uyezve havasi kukwanisa kugara nesu zvakanaka. Pamusoro pazvo muri kurara nani mumba imomo? Amai vanenge vachitobvunzwa kunzi muri kurara nani mumba imomo? Saka ndobva tazoona kuti a payava apa ka iyi mhuri ike imwe chete. Saka isusu takuda kuti titozotaura mimi changamire muripo saizvozvo kuti tigadzirise mhuri naamai avo pamwe chete, vooneswa imimi sababa kuti munoibata sei vana vapara saizvozvo kumhuri kwenyu. Ndo nyaya yamuri kuona pamberi mazvikwakupa tisati tapinda mairi. Unofunga vasati vapinda changamire, tingagoni kuti imi munzwinzwisa kubva kuna ivo amai vacho kuti matauro yavakaita imi mombunzwa kuti nyaya iyi yakafamba sei. Amai, tsanangurai tinzwe pamusana pamwana wekutanga kuti akakuti kudii. Pamusoro muzvimba kugara kwandikaita handingana kusununguka kuti vashokwadi. Mukomana uyu mufunga akabva kutaita Mwana upi? Anonzi ani? Peri. Aigara naye kuti kwamandiro kunenge kupasipeti yavo. Akatama kayaunogara kunoku kwamandiro. Saka ari kupota achibva uko achiya achinditukana kumba uko. Akauya kundituka, akauya pamba poko panonzi isisu muchapabva chete pamba ipapo. Kutuka kwacho nekutuka kuchinzi panonzi isisu. Saka nofunga akauya shoko rakazondidzimba manje pamukomana akauya akagara pabhenji akati ko amai mukurara nani mubhedhuru mashinga here kuti murara mega mubhedhuru? Handina nguva yekumupindura nekuti danga rimuramu ndaimupindura. Ndikati kana vakuda shoko iroro rinotoda kuita se rinotoda kuenda kwaamambo ndio angatondigona kumupindura. Ndanyarara abva asunga nobva aita se abva aenda kumba kwake. Ini ndakazoita shungu nokusumuka zvechokwadi ndobva ndaenda kwamandevo nokuti wakomawo wakewo bva ndasvika ndasvika kutaura kuti amufunge munonye zveshoko rasvika achitaura nokuchinzi azvechokwadi shoko iroro panapa amboita nyaya iyo kuti amai vari kurara vega mupi mubhedhuru hanzi tamudzoma tichiti sisi hapasi pako. Ndofunga ndobva asumuka bva tase abva aenda. Saka haasi kuzorora kuya kundituka kumba uko. Nhasi pano mukomana uyu ari apa pakadaro. Imi sabhuku amai vakasvika here nyaya yafanira yakutaura iyoyo? Ongo vakasvika vakabvunza nyaya vachiti ndo zvandaitwa nemunin'ina wangu. Saka ini ndakavati amai garai. Vazoona kuti vachazouya kunobvisa ndobva ndakadaro. Ndobva ndazosumuka nenge uyu mukomana uyu ari pakati kudzanani. Ndofunga ndiyo ndiyo kana vane vana vakarovana muchapabva chete pamba ipapo nagogo wenyu nokuti ndivakutumai muri kupabva pamba noti isisi pamba ipapo kana kusununguka handina. Zvino ndikati ah zvino mukomana manje charo charo kundidzimbira unonzi kuti hatigari nohure pamba ipapo. Akasumuka akaona kuti pasvika munhu kana muzukuru kana kuti ndiani, unoona achifamba achienda achifamba nomumiheji somuroti akafamba achidai achienda kunge achisvika kunge panenge pamango achidzoka ipapo achidai achitarisa kuti ndiani ari pamba apo ndiani ari pamba apo kusvikira chokwadi ndikati na wo ndizvo zvaari kuita shuwa. Ndakasumuka ini zvechokwadi ndikana kuti ndikati maitiro ari kuita chi vanin'ina venyu ka mangwana muchazoti ndakaipa nonzi nyararai pamwe zvichapera nyararai pamwe zvichapera. Uyu mukomana uyu ari kuno kusaidi kuno uyu akasvika kunoita katatu achida kundipisira imba. Achida kundipisira imba ndakapinda murodhini ndobva ndaenda kupi bva ndaenda kudarweni kuti ndimusungise. Ndofunga akatiza mukomana akabva aenda kupi aenda kwamandiyo kwako mako. Ndobva ndichisvika kutaura newako nonenge nemapurisa wapi panhingi kudarweni foni ndikubva yafonana nomukoma wacho ndikuchinzi dzokai. Ko ndidzoke semangwesa uyu anga aina notaura kuti amai vaenda kupolisi. Hanzi ndofunga akasvika kubvunzana kuti ko wanga waita sei hapana. Ndofunga ndikuchinzi komukoma chindi unofanira kuti udzoke. Mudzoke amai muye kunotigadzise nyaya. Ndidzoke kapainga action ya pandiri kutaurira action yacho handisi kuiona vanonzi aiwa dzokai. Zvechokwadi ndikuchinzi mapurisa mudzokai. Kana ndisina kukugutsai munodzoka kuno kana mangwana. Shuwa ndakadzoka. Ndobva ndasvika pamba ndokurara ndikuchinzi tiri kuuya mangwana kuseni ikoko akasvika mukomana uya pamberi uyu nani naamandeve ndichikwa ndikubva ati ah iwe mukomana chibva nekuti uyu mukomana akandimhanyisa nedombo ranga rakadai kunzi makarova chi mukarova mukadzi wangu ini ndopaakarovana nemuramu wake mukadzi wacho ndandisipo uyu Akandimhanyisa nodombo ndakaenda kuzorara nomusukuranito amake ito. Ndikuchinzi makarova mukadzi wangu ndikati paakarovana nomuramu wake ini niwo ndandisipo wenda ndiri kumba kwangu asi ndakazonzwa noise ndichitomuona asadza kudai bva ndabuda ndobva ndasvika ndobva ndaenda ikoko kuti madzi vana vanga ndobva ndasvika ikoko ko chii ndikuchinzi here chokwadi nekuti mukadzi wake anga achitukwa naamai ndamubvunza kuti wakarova here mwana wangu Ndokuchinzi saka amai ako ndovakakutaura musha kuti amai vako zvishori kubva aita se abva arwara musikana wacho ari munomu ndobva arawana kui ndobva ndisvika ndobva ndagara ndikati awa zvapera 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 vana vangu ndofunga mukadzi akazotaura mukadzi wacho haasiriwe waanaye waakasiyana naye ndikusvika pati kuchinzi a ah, munhengi iwewe ndobva ndabvunza ndikati ko nhengi ko mazoro ani ani ndikuchinzi aiwa ndiwe ndiwe kusvika ndagara zvavo ndikati zvapera hapana ndiyo akuramba chingondituka chete ibvai pamba apa hapasi penyu panoti isisu asi ndairamba ndichitaura sabhuku nokuti ndisabhuku ndibaba ndovakaisa ubaba kufa kwakaita kwakaita mangu ndobva ndakuda kutaurira chi ah vachimonditi nyarara nyara zvino kunyarara kwacho ndatadza mazvibauka saka mandiwa ndauyawo pano aginesi acho haisi kupera ende kana kusununguka handina kusununguka pamba pacho amai regai ndionese mambo amai kana kuti regai ndisabvunze mimi iwe amai vakakubereka ndevapi sorry musara pavana here kana kuti original ndivavo havazi musara pavana newe kuti amai ndimi makabereka vana ava ndini zvangu ndimi ka kuti vaone ndoda kupanana mukana nditi kana musina kupiwa mukana iko kunyararai dai saka changamire mazvibvira amai vari kuti vana ndivo ava vakomana vari kuti amai ava ndivo vakatibereka Zvakaoma changamire kuti amai vaunze vana mudare. Ukaona amai vaunze vana mudare, vana vanhu vanovhumbamira koti vadzimbiwa. Hakuna mwana anoudza amai vake kuti mukurara nanombawo. Ndichiudza amai vangu vakanozvara inini. Unoona ndosaka kuti nyaya yega iyi isa hataigona kuibata tega changamire. Takati changamire muuye muinzwewo ndimi munogona kuti mipatsanure nyaya isu takatopinda chando nayo kuti tiipedze right regai titi handi muri kuzinza zvekutaurira kuti vana vavo direct havaniti nenja iripo yekuti tikure nevana vana ava mabatupa woziva mukadzi wemukoma wangu ava ndiva ndikatobereka direct nomukadzi ini ndiwane ndikutaura nditorova munyina wake nosi handiti saka nyaya yevakaiwana kukuudza kuti amai munorara nani mumba saka inini nyaya yandikutaura panapa ndeyekuti handisati ndakukujaja asi ndichazokujaja indaita nyaya yangu kuti tombobuda nokumapurisa mombotanga mamboenda kustate mozodzoka ndokutonga izvana because hamuna kuronga manzi imi mungaudze adzimai ava kuti imi munorara amai vakuchaiwa zvinoita izvi saka muchandibhadhara ka inini muri zemukadzi eh. mukadzi ndowamuko handiti imini maakuda kurara naamai yenyu munochokwadi imini saka right nyaya iyi yakaita ndezvekuti inotoda vakomana nyaya inoda kuti titienda nayo eh. vanoita zvemutemo vozi vana ava vanenge vagona ndikuti kana vari vana venyu tangai mavaranga vega kana vatadza kunzwisisa vozoenda kupi nokuti zvakangofanana nokunanga amai hoyi kuti amai muri varoyi. Moziva kuti kana amai vawananga homweka chinoda kuzoitika ipopo chii? Kuripwa kwaamai ndokuti vasununguke nokuti ava vanopfeka zvigamba mai maniso amai. Muri kudei vana venyu? Right. Munhu wega kubhadhara mombe one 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 one. Mombe one mombe one one. Next kana musina ndozoita nyaya iyi kwandinoendesa. Changamire vatodzikisa mutongo kuti vana vanofanira kubhadhara mombe mumwe neumwe mombe kuna amai vake nokuti imhosva yavakatopara ingozi yavakatopara musha ichapa kuti vari kugara vachipfeka madhende nokuda kwenyaya ipi vanonge nyaya diki hapana mambosimudza maoko apa bhoza musamaita zvandikutaura kusimudza maoko kuti mupikisane hapana chamunombotaura because imi makatadza kuya kunditaurira makutaura muruzhinji mukadai makatouya mukataura navakomana makatotaura kumba saka ndokuudza kuti kudini asi kana hapana kana iwe uchiita kupikisana nazvo tienda kwatinoenda fungira mapepa Ndanga ndoda kubvunza changamire. Nyaya ya papepa rangu rine ndakashevedzerwa. Nyaya ndika yakanyorwa pasamoni rangu. Nyaya yakutaurika pandiri nini. Inyaya yakatungwa kumapurisa. Ini ndakange ndisipo. Ndakaudziwa ndakaudziwa nababa kuti iwe unofanira kuvakira. Ndakaudza mudzimai wangu ndikati achisai uchigadzira apa ndakange ndabuda ndakaenda kuna Mvuri. Amai nehanzvadzi dzangu vakasara vakarova mudzimai wangu ndisipo. Nyaya yakaenda kupolisi. Nyaya yakatongwa yakapera kupi ikoko vakasvika vakaudziwa kupolisi kunzi zvirimwa zvaakarima mupe 3 months zvirimwa zviripo musi watabva iwowo kupolisi mangwana acho zvirimwa zvangu ndikazoona zvakadzuriwa asi kupolisi vanga nditi udzoke handina kwanisa kudzoka ndakaenda ndakanobhadhara kwanga ndakaroora inini Handiti nyaya yavo kuedza kutaurwa nababa haisi yekuti yakatongwa kuporisi yakapera. Chauri kuedza kugadzirisa ndechekuti kugarisa amai papolisi kana kugarisa amai padare chete. Wanzwisisa? Izvozvo izvozvo chete tikangozvisa in brackets hazvitenderwi. Ndikutaurirei. So kureva kuti kana pari zvino chivanhu chavo ivo vanoti Mudzimai wangu inini nokungomuisa munyaya idzodzi saizvezvi muchiendesana kupolisi muchienda kupi saizvozvo ndo chete chete zviri kunzi unofanira kuvabvisira mombe tanzwana ipapo miranda kuvabatsira zvakafanana nomukadzi wako akapara mhosva nditi akatukana kana amwene ana akatukana ani asi chinoitika ndechokuti iwewe kana akatopara mhosva iwewe munhu unomubhadharira chi mhosva iyoyo kana dai wanga ukatadzira newawa uchiti mukadzi wangu akaita izvozvo wakasvika pakuisa namai wakazitana sei nyaya yo iwewe ndiwakuiripira mhosva iyi yemukadzi wako iyeye ipapo zvakamira ndizvikuparamba eh. inyaya yekuti nyaya dzekuti wakaitirana nomuroora wene ndisipo nai asi nyaya yandawira muno mukati medara ndiri pasamuni rangu nenyaya ndakupiwa asi ndiri pasamuni rangu nokuti nyaya yakatotongwa yakaitika kare handiti asi nyaya iri pasamuni rangu anditi haisi ndiyo yakutongwa mu maererano nei noda kuti nyaya iri pasamuni kuroti ndiyo inofanira kutongwa nemamiriyani yangu inenai Emerson. Emerson. Iwe nyaya yangu waitarisira kutongwa naye Ikunzi nini ndakananga amai hure. Eh, uya mira, uya undiudze ufambi hwandiri kuita. 2 Eh, nokuda kundidzinga pamusha pangu. Pandakasiiwa nemufi anova murume wangu. Ndonyaya yekugadzika ipapo. Ndonyaya yakagadzika pana. Ndoyataura amai vako kuti ndayakuvaita. Musikana wakarowana nomuramu Isi tiri kutaura nyaya iri pasamoni yokuudza amai mufambi. Pamusoro pemazvimba Inini ndino mukomana mukuru pamhuri iyi. Since amai vangu handisati ndambovataura mashoko anofanira saiwayo. Two, handikoreri. Saka dei kwanga kuri kuti amai vanga vabudisawo pachena kuti no, baba vangu vakandisiira nhaka yavakatisira isusu vana. Saka zvavakatisira nhaka isusu vana, kureva kuti mumwe nomumwe ane pake paakapiwa kuti achange achishanda. Saka amai vakatora nzvimbo yangu ini ndobva vatengesa. Vatengesa nzvimbo yangu handina kuvabvunza. Ndobva vazotengesa futi imwe yechi2. Handina kuvabvunza. Yechi3 kwakumunda manje ndopandakazoita makwili. Ndakazobvunza wacho mwana wehanzvadzi ano akatengeserwa stand namai. Ndati nhai muzukuru, amai vako vanokodzero yekudya nhaka yani yababa vangu. Se handisi kuziva kuti vakatengeserwa nani chistand rangu kana kuti dongo rangu. Enda munodzoserana zvamakaita sei zvamakanobhadharana ndisati ndaenda kuna baba kwamambo. Ndiyo nyaya yandiri kuziva yakaitika papi yakaitika amai akatengesa dongo rangu handina kumbotukanzana naamai chero ndakasangana navo pandosangana navo chero kana pana vanonzi mai manjombo vanondipupurira ndakavamhoresa amai ava handidairi ndakaenda ndakaudzwa vana mukoma nyaya iyoyo varimo muno masabhukusaka panyaya yatiri kutarisa nezvayo ndeyekuti eh, pakutengeserwa kwamaitwa matombo enyaya yachitengeswa naamai ava Makazobatawo here veukama kana kuti sabhuku zvake kuti honai munda watopera naamai ava musati masvika pakuzopomerwa zvamakutaurwa? Uku ndakaenda kuna mukoma vakuru vanoti ndo baba. Makagara pasi. Kuna sabhuku ndakambovaonesa. Vakasvika here vakaona dongo ratengeswa? Vakatoona shuwa pakatovakiwa. Ndevapi va? Asabhuku amandei vakuru. Varimo. Makasvika panzvimbo yekutaurwa amai vatengesa? Ndinoda kutaura chokwadi pamusoro kutaura akataura mukomana yekuti mai ndo zvavakaita asi kuzoti ndisvikewo ipapo handi akutaura akataura. Oh. Eh. Pamusoro ipapo hatisi kuziva mandeve muri ndenyu michangamire muri ndenyu Zvamavatotaura kuti nyaya inoda kubatwa kwoukama mukati maene mune zviri kuita kuti zviitike isi tiri kubatiswa kuground amai ava baba kana vafa wakomana pamumba handitika nhaka inosara kuna amai asi amai haisi kusara kuti vaparadze vari kusarira kuti ndiye second in charge anozotarira mhuri achishandisa nhaka yasiyiwa nani nababa saka ikasafambiswa zvakanaka isina mutariri mumhuri Mukadzi anogona kupindwa nemweya wekuti ipfuma yangu nomurume wangu akafa, vototanga kuipfachura zvinoita kuti mhuri isare ichitambura. Donzvo riripo ndekuti nhaka ikasiyiwa ikasiyirwa amai nevana. Secretary, inyaya yekuti inyaya yenhaka yasiyana nozvakaripotiwa zvemupi. Ah, ndosaka ndiri kutaura kuti isusu tatarisa tichitonga nezvinhu zviri mapepa dai yanga iri nyaya yenhaka iyoyoka paukama inogona kugarwa pasi ona kuti nyaya inotseketedzwa sei but isisu ka semhuri ka mashoko akashandiswa mushure mekunge vaona zvavaona zvisina kugarwa pasi ivo ndobva mashoko ekuti kutecheda amai apa ndoyavapana kuti tasvike muchii ndatichikumbira upengo panyaya iyi chayanga yakuda manje Muri kuona zvaakubuda vairi manga chena inoparira parere chi tichamubvundunyurirwa muno zvimwe zvikuru ini ndandichikumbira semunyori wenyuka kuti muipe mukana wekuigadzira semhuri mona tese tiri kubuda tembo izvo chaizvo zvandiri kutaura izvo ezvi makubuda nzvimbo dziri kutengeswa naamai avo dzinova dziri kurwadza vana vana vanogona kureactawo sevanhu regai Ndipewo chance. Ah, mirai. Ndakatengesa chii chamwana? Mirai. Nyararai amai imimi imbomirai. Chakuti nyaya ikaitogorera kuground kumboongororwa kuti kwamira sei ndokunotipa maresults ekuti tigone kupindura nyaya nekuti yatosanganisa zvakasiyana siyana saka ngaitodzoka kuground nyaya yekuground ichadzoka asi chandiri kuona nechekuti ka mhosva yakapara yakatopara kudhara yakafanana iyika iyi yakatopara ivo vana ngavazive pachavo kuti izvozvi kuchema nokuko zvaitwa namai vakava handiti ka ehe Ndaifunga kuti tipei mukana ava vana verudzi wemadzibaba oumambo handiti ngaiende kuground oro ndo vakapara mhosva inongosumuka chete tichizova pamujaji wavo Jaji vanopuwa judgment. Eh, asi taona kuti kuground kwacho kuri kwakamira sei. Ava ndozvavakatadza tichavajaja chete. Saka ngaende kuground nokuti panapa tinoona kutongotaura zvinhu zvatiri kuona. Saka ndandini ngaizive makorokota netimu yedu. Pamusoro panova tiri kuona dzange nyaya mbiri nyaya yakaripotwa ndozvazobuda dai pasina kuripotwa chaibuda here chinhu ichi chokutaura kuti stand yaitengeswa hayaibuda stand nyaya yemastand panapa chakaripotwa ndo chakatanga ndo chinofanira kubatwa chabatwa kana iri second issue yokuti kuground kune zvakaitikwa handitika saka zvikureva kuti kana takuzvitarisa nokuzviongorora takuti ndo pakamutsira mutsokotsoko wokuti vasvike pakutukanidzana. Ndinoona nyaya topayakanakana nao. Nyaya iripo pamusoroi pamusoroi nzeve pamuri kuenda nekubazi pamukuenda nekubazi ava vana ukama ka handigoni kuvajaja nhasi because first kuti nditange kunzwa chi nyaya iyi handiti ndati ngakuende kuground handiti ndione zviripo ava nenyaya yavo yavakaita handiti inongoramba iripo kana ndapedza kuongorora kuti kamira sei handiti zvinyatse kubuda zvakazara ava ndinyatse kuzovajaja zvakazarawo handiti but nhasi kuti ndivajaja handisati ndatomboona kuti shuwa here vakatukaniwa zvakatoitika handiti but uku kandichaziva kuti ava nokutukana kwavo icharamba yakadaro handasi handisi kujaja ndoda kutanga ndaisvika kuground kuende vanhu vanoona kuti kuri kuri sei why kuri kubuda mashoko yakadai. Plus even mutengo imimi vana kana mai vakaita roma hamufaniri kuwatuka. Thank you, thank you. Mazwisisa? Thank you, sir. Iwe ungasimudzawo. Thank you, sir. Mukuru abvisiswe bhatye padare kuti amai vako vakutadzira kana kuti vatengesa stand hazvigadzirwe nekudira pachivanze kuti vatukana. Mirai. Pana hanzvadzi yacho. Pamusoro iyi I think zvatinofanira kuita ndezvekuti zvinenge zvataurwa namambo haticharamba tichidhibheta handitika vane zvavanoda kutaura chimbozvivharira ipapo zvataurwa namambo it's simple mambo vati tichafanira kusvika kuground iyi yemasamoni iri iri kumwoyi zviri kuground zvimwewo vasvika ikoko vaita mafindings anenge ari ikoko ndo yanozotipa kuti isusu tozoona kuti panapa pane uchenjeri hupi pamasamoni api ari apa tanzwana here right saka case closed to next Musi wa 29. Ya ino mimi toda kuti tisvike ikoko handitika motigadzira zvifambiso zvokuti tisvike ikoko mununura namambo tanzwana kana maita mutore nhamba dzemurume uyo mozomutaura kuti no tagadzira zvifambiso zvenyu mari yefuel yapo tosvika paground namambo vacho varipo right atend.